Today is the 18th of February 2024 and we are broadcasting live from Bahasha TV. We are coming to you from Harare Central Prison and this is going to be a lovely day. Remember, 3 weeks ago, we traveled all the way to Mavuku, specifically to the Roman Catholic Church. We were well received. Takatambirwa zvakanaka, hama dzadiwa, wanga uri mufaro wega wega. We were led by the rehab section of Harare Central Prison in Nasiva Mavuku, all the way from Mavuku. Makati, let us come to Harare Central Prison. Tite service, tite meet us. Abotaura onesu mashoko maviri matatu, zvinova zvinhu zvinotibatsira. And sinokupedza nguva, I want to cross over to the Roman Catholic Church. But before I do that, let me cross over to Gogo, who is going to do the formal introductions. Gogo, Dr. Ishtauriso. Hey, boys zangu. Boys zangu. Boys zangu. Msabunduke mamboresera tine atinowaita. Dr. Restaurant inini ndiri mai vevana vatatu. Asi zvinonda mama vevana 2200. Ndiri social worker pano pa Central Prison. Ndofunga makandiona ku St. Alphonsus ndakawina. Saka tinoda kukugamuchirai St. Alphonsus yakatungamirirwa naFather kunaka. Indakadzidza pa Roman Catholic School asi ndakazororewa ku Salvation Army ndofunga dress rangu murongorionawo. Asi ndo yakandigruma into the woman I am today, a grandmother, a mother. Saka ndoda kungotenda zvikuru Father nekuti tsigirane kuzouya kuzozadzikisa ukama huramba uchingosunganidzwa handiti varipo here maRoman Catholic mukati umu ndozviziya nokuti Sunday ndinokuonai muri pamo nguva yakanaka handiti tichiisirwawo masi neRoman Catholic from St. Alphonsus ngativagamuchirei zvine mutsinda handiti munofanira kuteera inini handiti ka showers tobva tati papa handiti ka let's go. Well done, boys. Over to you. Mr. Avanos, Mr. Sadiwa. You are the chairman for St. Alphonsus. You need to know your tower now. You are no portfolio. You are in Pamsoroi boys down. Yes. Isuta Baku St. Alphonsus, Roman Catholic Church, Tafara, not Kumavuku. Mavuku ne Tafara inzvimbo 2 dzakatosiyana. Dziri padhuze nepadhuze asi dzakatosiyana. Isuta Baku St. Alphonsus Roman Catholic Church, Tafara, ne East View. Kana kuti kwa Bobo, kana kuti ku Gazebo. Anditi, inzvimbo wani nemazita matatu, East View, kana kuti kwa Bobo, kana kuti ku Gazebo. Tirikureva nzvimbo wani. Saka ikoko nekutafara. Ndisitauya pano, takaungana pano, tauya kuzokushanyira ise kuvimbisa kwatakaita sezvataurwa namukoma Oscar musi wa 21 February. No, 21 January. Vamwe venyu vakatishanyira kutafara. Takaswera tikava nezuva rakanaka zvisingaiti, takafara zvisingabviri, tikapa chivimbiso chekuti mashure memasvondo achatevera mashomanana tichakuteveraiwo tonokushanyirai tombokuonaiwo handiti kwamunogara tombowana nguva tichitandara tichimbotaurirana handiti. Asi muzuva ranhasi tichatanga nemutauro weMISA vachichatungamirirwa nababa kunaka vari pano. Saka ndisingade kupedza nguva nokuti ndachitanga nguva dzedu dzinenge dzafamba, ndichakumbira baba Francis kunaka ndo parish priest we St. Alphonsus Roman Catholic Church in Tafara. Anda chita kana kune makatolika room vari anda chita chema redemptoris under Archdiocese of Harare. Saka baba kunaka tokukumbiraiwo muti tuna mutauro weMISA muzuva ranhasi. Boys down. Boys down. Boys down. Wanamai wangu. Wanamai wangu.
tozongoita kuti vakwane nai kuita gender balance anditika zvakanakai. Hama dzadiwa, taungana pano sezvamanzwa kuti tinamate. Kudaro kuti tikwanise kutanga mutoro weMISA, ngatisimukei tiite matangiro edu emutoro weMISA. Muzita raBaba neMwanakomana naMweya Musande. Hama rupenyu rwamambo wedu Yesu Kristu, rudo rwaMwari Baba neruwadzano rwaMweya Mutsvene ngaruve nemi mose. Taungana chikonzero chiri chekunamata, asi kunze kwekunamata ndine zvimwe zvikonzero zvandoda kuti tibatsirane zvaita kuti tiungane muzuva ranhasi. Chekutanga ndochandataura, taungana kuti tinamate pamwe chete. Chechipiri chataunganira pano ndechekuti tauya kuzokuonai. Chechitatu chandinoda kuvimba kuti tikachibatanidza nekunamata chinogona kuva chikonzero chakakurisisa muzuva ranhasi ndechekuti tinokudai, makatikoshera. Ndosaka tauya pano neuwandu hwedu. Kune vamwe vari kuteera vatinonokei kusimuka asi muchavaona chasvika zvamanje manje. Tinokudai. Saka patiri kuita mutoro uno weMISA, ndinoda kuti tingoramba tichingonamata tiri mumweyo kuti zviri kuitika muzuva ranhasi inyaya yekuti tinodiwa. Ingoudza munhu ari pasaidi pako kuti unodiwa iwe. Ndozvatiunganidza muzuva ranhasi. Saka naizvozvo sevanhu vanodiwa, kwete nesu takushanyirai chete, asina iye watauya takatakura, Mwari Musiki, mupi weupenyu hwedu. Handi pamberi paMwari panguva dzatakambotadzirana isu, panguva dzatakambotadzira iye Mwari, timukumbire kuti atiregerere kuti agokwanisa kugamuchira munamato wedu wemuzuva ranhasi. Ngatirangarirei matadzo edu. Nemoyo izere neunyoro, izere nekuzvidukupisa, tinouya pamberi paMwari tichiti ndinobvuma panemi namasimba ose napanemiwo hama dzangu kuti ndakatadza kwazvo mukufunga, mukureva, mukuita nemukuzengurira. Zvose izvi imhosva yangu huru. Naizvozvo ndinokumbira imi Mariya muviriko nemi vangere navasande vose nemiwo hama dzangu kuti mundirevererewo kuna Mwari Baba vedu. Mwari Baba muna masimba ose, tiitireiwo tsitsi, tiregerereiwo matadzo edu, muzotisvitsawo kuupenyu usingaperi. Mwari muna masimba ose, tibatsireiwo munguva dzino dzerendi kunyatsonzwisisa zvatakaitirwa naKristu, rudo rwaakatiratidza, kutitambudzikira kwaakatiita, kuti tive nemugariro unokufadzai, tigowana zvinotiraramisa murupenyu runo neruchazouya. Tinokutendai matipa iwoyu mukana wekuti tishanyire hama neshamwari dzedu vari pano. Rudo rwenyu rwatisvitsa pano. Zvino tinokumbira kuti mutibatsire kunzwisisa nezverudo rwenyu urwu. Ichi ndicho chichemo chedu kunemi Baba, mupi weupenyu husingaperi.
Svondo rokutanga romwaka wokutsanya, kutanga kwomunhu mutsva. Chiverengo chokutanga, Mavambo 9, verse 8 to 15. Inzwai chiverengo chinobva mubhuku raMavambo. Mwari akataurira Noa navanakomana vake achiti, chinzwai, ndava kuita chitenderano changu newe nezvizvarwa zvako zvichauya, pamwe chete nezvipenyu zvose zvaunazvo zvinoti shiri nezvipfuwo nemhuka dzose dzepanyika dzinewe, nezvose zvabuda mungarava nemhuka dzose dzapasi pose. Chitenderano chandinoita nemi ndechichi chokuti handichazomboparadzi zvakare zvipenyu zvose namafashamo emvura, uye hakuchazovizve namafashamo emvura okuparadza pasi pose. Mwari akati, ichi ndicho chiratidzo chechitenderano chandinoita nemi nezvipenyu zvose zvinemi nezvizvarwa zvose zvichauya. Ndamisa mururaungwi wangu mumakore kuti uve chiratidzo chechitenderano changu napasi pose. Kana ndichinge ndauyisa makore panyika, mururaungwi ukaonekwa mumakore, ndipo pandichayeuka chitenderano changu chandaita nemi nezvipenyu zvose. Saka mvura haizombove mafashamo okuparadza zvinhu zvipenyu zvose. Shoko raMwari. Nzira dzenyu tenzi, mwoyo chena nechokwadi. Tenzi, ndiziviseiwo nzira dzenyu, ndidzidziseiwo makwara enyu, nditungamirireiwo muchokwadi chenyu. Mundidzidzise nekuti ndimi Mwari muponesi wangu. Rangarirai tenzi tsitsi dzenyu, uyewo mwoyo chena wenyu. Maererano nemwoyo chena wenyu, ndiyeukeiwo tenzi pamusana porunako rwenyu. Kunge vateerera, Mwari paakamirira nomwoyo wake murefu pamazuva anowa, ngarava ichavakwa, makazoponeswa vanhu vashoma vanokwana vasere chete vakaponeswa nemvura. Ruombeko rwakaita seizvozvo runokuponesai zvino, kwete nokubvisa tsvina pamuviri, asi sechichemo kuna Mwari, kuti hana icheneswe pamusana pokumuka kwaJesu Kristu. Akaenda kudenga, zvino ari kurudyi rwaMwari. Vatumwa vane ushe navana masimba vari pasi pake. Shoko raMwari. Kupemberera shoko rakanaka. Mbiri kwamuri Kristo, izwi raMwari. Munhu haararami nechingwa choga, asi neizwi rose rinobuda mumuromo maMwari. Tenzi ngave nemi.
Amainzwa shoko rakanaka raKristo rakanyorwa naRuka. Ndichaverenga Ruka chapter 4 mavhesi omukati kubva pa16 kusvika pa21. Zvino Jesu akauya kuNazareti kwaakanga arerwa, akapinda musinagogi nemusi weSabata samaitiro ake. Akasimuka kuti averenge, ndokupiwa bhuku romuprofita Isaya. Akati aripetenura, akawana pakanyorwa kunzi, Mweya watenzi Mwari uri mandiri, nokuti akandizodza kuti ndiparidze shoko rakanaka kuvarombo. Akandituma kuti ndizivise nhapwa zvorusununguko rwadzo, namapofu zvokusvinudzwa kwawo, nokupa rusununguko kune vakadzvinyirirwa, uyezve kuparidza gore renyasha dzatenzi. Akazarira bhuku riya ndokuridzorera kumutariri ogara pasi. Maziso avose avanhu vakanga vari musinagoge akaramba akamutarisa. Zvino akatanga kutaura kwavari achiti, nhasi uno gwaro dzvene iri ramazvinzwira nenzeve dzenyu razadziswa. Shoko rakanaka ratenzi. Broadcasting live from Harare Central Prison. This is Oscar Abuka. Kusimuka kwandaita ndakakutsinira shoko rabva mukuverengwa. Asi ndine zvinhu zvitatu zvandikuda kuita. Chekutanga ndoda kungokumbirawo boys dzangu, boys dzangu, haigosimuka. Wani chete kekuti tikaimba kadenga rinodonha ere. Wani chete handitoni. ndichidzidziswa zvekuparidza
ndakaudzwa kuti kana uchinyara kuparidza pamberi pevanhu, ingoti vaimbe, motamba, mofara, mosekerera, zvinokupa confidence yekuparidza. Zvikanzi ukaona kuti confidence dzako hadzisati dzanyatsosvika pauri kuda, taura kanyaya kanosekesa. Ndine kanyaya kangu, asi ndinoda kuti tiwererane chinhu. Nyaya yangu haisekesi, asi chandiri kutsvaga iconfidence dzekuti ndita sei? Ndita sei? Saka kana kasingasekeseka, ndokundoti munozongoseka kuti ndiwane confidence dzacho. Vamwe baba vaishanda kubasa kwavaishanda Monday to Monday, vasina off. Vanga vaine kamwana kavo kamukomana kane 4 years. One day vachienda kubasa vakakwira nemwe mudhara pamaraini pavo. Ndobva vanzwa mumwe mukombi momo achiti, baba John, baba John. Ndobva vanzi nemwe murume, asi ndimi baba vaJohn kaika kamukomana kane 4 years kanogara pagora pasendraini pane heji yegreen so. Zvikanzi ndini. Zvikanzi ndara mwana wako ga mauwani pane basa. Zvikanzi kuenda, zvikanzi ndatokudza ndatopedza newe. Ndobva vaenda. After about 4 to 5 days vakabva kukwira futi nemwe munhu. Ndobvanzi baba John, baba John. Ndobva vateresa zvikanzi, asi ndimi baba vaJohn chikomana chinogara pakona apapo pane heji pasendraini pane heji yegreen. Zvikanzi ndini. Mudhara wangu ga wotokunya nekuti mwana wako ga mauwani pane basa. Saka baba John zvakaramba zvichikuvanetsa. Zvakazoitika futi newechitatu, but nenyaya yekuti vaienda kubasa Monday to Monday, vanga vasina nguva yekumbospenda time ainani vaina John. Vakazoita lucky, after 3 months ndobva vapiwa off yavo, ndobva vaenda kuchechi makuseni. Vaakudzoka vana John wavo vakakabata ruoko, ndobva vapfuura nepatakshop, ndobva vakatengera mabhombi, majikisi nemaloripop, vakazadza umwe. Vazakazadza umwe kudaro vari kufamba vari kuenda kumba, kari kunova bhombi, ndokvakaribvisa pamuromo. Zvikanzi, Daddy, Daddy. Zvikanzi, hey John. Zvikanzi, ndoda kuroora. Mudhara uye akacheuka ndobva atarisa. Zvikanzi, unopenga. Ndobva vakontinya zvavo vachienda naJohn wavo vari kuenda. Vafamba vasina kusvika kumba. Ndobva akamira. Unozati mwana akamira unoyezvoifuna kwambata unonzati amira ndizvo. Mudhara ndobva amira. Zvikanzi, Daddy, ndati ndoda kuroora. Saka mudhara zvakamunetsa. Ndobva ati, it's okay, ndakunzwa. Saka watoda kuroora. Ko kuroora kunoda vanhu vangani? Kunoda vanhu 2, mukadzi nemurume. Zvikanzi, okay. Saka iwewe unoziva kuti kuroora kunoda munhu akura. Zvikanzi, zvine basa rei izvozvo. Zvikanzi, alright, chimbondiudza mwanangu, wawana here waunoda kuroora? Zvikanzi, ndamuwana. Zvikanzi, ndiani? Zvikanzi, ndinoda kuroora gogo. Zvikanzi, aiwa, tarisa uone, waunoda kuroora iwewe gogo ndivo amai vangu. Hazviita kuti iwewe uvaroore. Mwana anamboita naro bhombi rake. Naro maruti ari kuita sei? Ari kudzika ari kurova bhombi rake. Ndobva azonomira kekupedzisira. Zvikanzi, ndizomataura zviite. Zvane mhaka yei? Zvikanzi, imimi munondirambidza kuroora gogo nekuti ndimai venyu. Ko inga imimi makaroora mai vangu wai.
kuti ndingotaura nemi kutsinira zvataverenga ndechekuti muchidzidzo chatanga kuverengwa namai vanga vakamira panapa vataura pamusoro pechitenderano chinoitwa naMwari naNoa. Chitenderano chekuti inini handichafi ndakaparadza pasi zvakare nechinhu chinonzi mvura. Ndo chitenderano chavakaitana naMwari naNoa. Vaitana chitenderano ichocho zvikanzi sechitsinziro chekuti zvandataura ndo zvandichaita. Ndakuisa chitambi changu chinotaura kuti zvandatsidzirana newe muzuva ranhasi ndichazvichengetedza. Chitambi chaMwari chavakaisa chekuti handichaparadza pasi nemvura zvakare. Irain, murarabungu. Vaisa chitambi chocho murarabungu. Mwari vaita chitenderano chavo naNoa. Asi ndoda kuti ndikudzosere kumashure mbichana. Chakasaka kuti Mwari vazoita chitenderano naNoa yanga iri nyaya yekuti vana veIsraeri vakanga vatadzira Mwari kasingaperi. Mwari ndokubva atsamwa. Kutsamwa kwaMwari kwakasakisa kuti hasha dzake dziparadze kwete chakaipa asi chakaipa newakaipa wacho. Ndosaka akasevha Noa nekamhuri kake kadiki nekuti aiziva kuti chakaipa chichiri kuitwa nemunhu ndoda kuparadza chakaipa newakaipa. Asi Mwari apedza izvozvo. Mwari ndiMwari unodzora mwoyo dzekufa. Vakabva vati zvandaita ndaita, asi ndiri kuti ini zvandaita handichada kuzvidzokorora. Naizvozvo ndinoda kuita chitenderano chekuti zvandaita izvi handichada kuzvidzokorora. Neimwe nzira tinogona kutaura tichiti Mwari vakaita decision yekuti zvandaita ndakaita hongu zvadarika. Asi ndoda kuti past is past. Ngaisiye matambo. Tinoona mvura tisiti mara. Tinoona mvura. Tinogeza nemvura. Kuti tipfeke hembe dzatakapfeka. Kotoni yacho yakadiridzwa nechini? Kuti dzichene dzakagezwa nechini? Ndikungoda vanhu vanozvipira kuti vangondiudza kuti pamunenge muchishandisa mvura muri kuishandisira chii. Anogoda kundiudza akangozvipira kekuya panapa kuzoita kuti mvura kana ndichishandisa inini pane chakati ndiri kuishandisa nekuda kwekuti where hanzi kuchenesa tsvina inenge iri patiri. Vamwe munoshandisa mvura kuita sei? Mvura ndo upenyu. Right. Munguva yaNoa Mwari vakaparadza chakaipa newakaipa nemvura. Ndoda kukudza kuti mvura ine zvinhu zviviri zvainokushanda muupenyu. Whether waishandisa kupi kana kupi, mvura ine zvinhu tu zvainoshanda. Chinoshandwa nemvura chekutanga kuparadza chakaipa, but at the same time yairi kuparadza chakaipa iri kusika chakanaka. Pauri kuparadza tsvina iri pamuviri pako uri kusara waita sei? Pauri kugeza tsvina iri pahembe pako hembe iri kusara waita sei? Ndamboudza vana amai nanababa vamakuseni kuti paunoshandisa patinonamata tine nguva yatinonamatira mvura isu. Ndinowanzodzwa munamato kuti Mwari tipeiwo mvura yakaringana. Kana muchiti mvura yakaringana muri kurevei? Muri kureva kuti mvura yakatikwanira pane zvatiri kuda. Mukadyara mumunda mako mvura ikawandisa unoita mufanedzara wakaita sei? Mvura zvizive kuti even patinoinwa mumuviri medu tiri kuinwa kuti ikwanise kuti zvakaipa zviri matiri zvigone kubuda tisati takachena takanaka. Neimwe nzira ndiri kuti panoshanda mvura pega pega pane chakaipa chiri kuparadzwa, pane chitsva chiri kusikwa. Kuroma tobva tazotaura tichiti paunodirwa mvura yerubhabhatidzo pepai tiri kukuti iwe madhimoni ngabve, iwe mweya tsvina ngaibve, iwe kunyema ngakubve, iwe zvakaipa ngazvibve, patange kurarama zvakanaka. But chandoda kukudzai mukati meupenyu imi boys dzangu ndechekuti every change inoitika mukati meupenyu hwemunhu
inoitika because unenge waita the decision to change. Chinhu chese chinoitika mukati meupenyu hwemunhu chinoitika nekuti unenge waita decision. Munoziva mukati menyama yedu mukusikwa kwedu sevanhu tine utera hwematiri. Munhu wese kutangira uku ndigodzoka nekuku kusvika pandere. We all have weaknesses that tinotakura mukati mekurarama kwedu. And maweaknesses atinawo mamwe achiona anotisvitsa padanho rokuti unotanga kuita regret kuti kwachatakambotira chakati nechakati ndechipi. But inini I believe kuti decision yaunoita uchiita chimwe chinhu chakaipa mukati meupenyu, you can still make the decision to be better than what you were yesterday. I'm one of the people who believes kuti ukakwanisa iwewe kuwana zuva rakudokera nekukuyedzera uchipiwa rimwe zuva naMwari, Mwari vari kungotaura chinhu chimwe chete kwauri. Zuva randakupa ranhasi, be better than what you were yesterday. Apa nyaya yandikutaura haisi nyaya yekuti uri panzvimbo yakaita sei. It's not about where you are. Nekuti change haitangire panzvimbo pauri. Change haitangire pavanhu vauri. Change haitangire pakuti une vanhu vakaita sei. Change start from within. Kune vanhu vakawanda vandakaona vandakasangana navo vakararama nevamwe vachiri kurarama upenyu hwakafanana nehwenyu boys dzangu. But chandoda kukuudzai ndechekuti no matter uri pai, there's one thing that will never change. God loves you. Don't ever think that these walls will stop God from loving you. No. Don't even think that munhu ari pasaidi pako anokutadza kuti Mwari vakude. God will still love you no matter the situation, no matter the condition, no matter where you are. God loves you. It's all about you to open your hands, to open your heart and say, God, I know I am here today, but I know you can do wonders in your life. Today, tomorrow, next month, or next year, God will still do wonders in your life as long as you believe. Ndosaka tanzwa kuna tamaraka taverekerwa nemutikoni vachitaura ivo kuti mweya watenzi Mwari uri pandiri ndichesataura ndakatumwa kuti ndinosunungura vakasungwa. Kusungwa vanekanwe kukuru, kusungwa kwemwoyo kwete kwenyama. Ukaona wava munhu wasungwa mukati memwoyo wako, zvakutadza kupfukunura mwoyo wako, zvakutadza kuburisa mwoyo wako pamusungwa waunenge uri, then you are doomed. Allow the hand of God to touch you where you are. Ini chandinoziva ndechekuti hama dzangu Mwari kana vachikukomborera, Mwari kana vachikublesa, havakublese nekuda kwekuti wabva apa waenda apa. Dzimwe dzenguva Mwari blesses you uri paunenge uri. I've seen great people muupenyu who have been like you, but mukati mekurarama kwavo pavakapedza upenyu hwavo hwakafanana nehweuno vakatanga kurarama upenyu hwakanaka. Nelson Mandela stays in prison for 27 good years. Pakabuda akaita president. Chachii chakasakisa kuti after 27 years he remained strong. Inyaya yekuti chakanga chakasungwa kwaari muviri wake, but mwoyo wanga usina kusungwa. You are here, but allow your spirit to be free. Bvumirai mwoyo yenyu kuti isununguke. Bvumirai mwoyo yenyu kuti ibatwe negrasi yaMwari. Bvumirai mwoyo yenyu kuti pane ino nzvimbo Mwari, no matter ndiri panguva yakaoma inogona yakatiomera, asi ndinoziva kuti munondida. By the mere fact yekuti Mwari vakupa upenyu hwauinawo, vanokuda. Ndinotsokorora. Be better than what you were yesterday. Kusunungura kwekutanga kunotangira mumwoyo. Ruponeso rwekutanga runotangira mumwoyo. Dai Mwari vatibatsira, dai Mwari vatisimbisa, dai Mwari vatikomborera kuziva kuti vanotida. Mvura yandataura iya, it's a sign of new life. New life begins with you and it starts from within your heart.
ukasununguka mumwoyo unosununguka kunze. Makambozviona kuti unosangana nemunhu kuti mangwanani anogona kupindura kuti mangwanani, but you can tell kuti mangwanani andaitwa yakati haana kubva mumwoyo, angotaurawo nekuti ndamumhoresa. Vambozvita mufaro wechokwadi unotangira from mukati. Naizvozvo sekutaura kwandita pekutanga, tauya pano nechikodzero chekuti tinokudai. Mufaro wedu ndewekuti tinokudai. Takushanyirai nekuda kwekuti makatikoshera. We love you. Ndanzina usikapa mbuka panasvika. Watozotera? Tatera. Nokuti tinokudai. One day is one day. Tichasangana kunzoko. Musisiri pano. But my last word ndeyekuti kana uchida kuti wabva pano ugogona kunorarama zvakanaka kunzoko, tanga uri pauri kuzvisunungura nekuzviregerera mukati memwoyo wako. It becomes easier for you kana wabuda kunzoko. Mwari ngavakukomborere. Tichiisa zvichemo zvedu neminamato yedu kuna Mwari. Ndinokumbirawo mukati medu umu vanoziva maitiro edu echiRoma, kana paine vakasununguka kuisa zvichemo zvavo, 5 vauye vazomira kuno kumberi. Vanoda kuisa zvichemo uyai zvene kuno kumberi. Ndinokumbirawo 5. Berai zvenyu ipapo. Ngatiise zvichemo zvedu kuna Mwari. Mwari tenzesa masimba ose, tinokutendai. Ndimi munotaura mushoko renyu muchete. Makandiona ndisina chekudya mukandipa. Makandiona ndine nzara mukandipa. Makandiona ndisina chekunwa mukandipa. Makandiona ndiri muusungwa mukandishanyira. Tinobvunza kuti patakaita zvose izvi ndepapi? Asi munopindura muchiti, chamakaitira mumwe wevadikanwi wangu ndiye newekare wamakaitira. Tinokutendai Baba, matipa nguva yakanaka kudai. Komborerai hama dzedu dziri pano, muvaitire zvakanaka muupenyu hwavo. Tenzwe iwo Mambo. Wari Baba wari kumusoro mudenga, vana wenyu tinouya panguva dzino tichikumbira kuti mutichengetewo Jehovha. Panzvimbo yatiri Baba tinoziva kuti yakaoma, asi tinouya nekurereka tenzi panguva ino, tichingoti chirambai muchisimbisa hama dzedu dzatishanyira Baba, kuti dzirambe dzichitiyeuka tenzi wemasimba. Chikomborerai Baba, mune mawapulitsa kuti wakwanise kusvika panzvimbo ino. Chingovaitirai nyasha, murambe muchingovaita kuti watiyeuke musine nguva. Tinzwewo Mambo. Mwari Baba ari kumusoro kudenga, tinokutendai nekuti imi ndimi Mwari ende munogara muri Mwari. Tinokumbira Mweya Mutsvene urambe uri pakati pedu nehama dzedu dzatishanyira. Tinokumbira kuti muvaitire zvakanaka Jehovha. Tinokumbira Mweya Mutsvene ubate kune vanorwara, zvirema, mapofu, nenherera neshirikadzi, nevose vanotambura nevari kumatorongo. Tinzwewo Mambo. Mwari Baba toda kutendai mangwanani ano vainzwa vasishanyira pano zuva. Tokumbira kuti muvaitire rudo rwakanyanya semunokurangarirai vanotirangarirai Baba. Tanga tane kuti nguva dzakati kurei tingasangana nemutoro weMISA une zvaitika zora nhasi. Tinzwewo Mambo. Jehovha, samadzimba ose tinokutendai usiku hwedenga nepasi, usiku hwechimwe nachimwe. Naizvozvo tinokutendai nenguva yamadai munotigamuchidza, nguva inova iyo yakanaka. Maona zvakakodzera zve zvakaita saizvozvo. Zvino tinochemera mufaro unobva kusimba renyu mazuva edu ekurarama. Naizvozvo tinzwireiwo tsitsi Mambo. Mwari tenzi wamasimba ose, tine zvizhinji zvatinokumbira kuti mutibatsire muupenyu. Tarirai zvimwe tareva nemiromo yedu, zvimwe zviri mukati mehana yemumwe nemumwe wedu ari pano. Tinokumbira kuti muzvigamuchire, mugotipawo zvatinokumbira nezvatinoshuvira mukati mekurarama. Tinongoisa zvose kwamuri nemuna Kristu Mambo wedu.
Amana matai kuti mupiro wangu uyu nemupiro wenyu ugone kugamuchirwa naMwari Baba vana masimba ose. Mwari Baba vedu gamuchiraiwo zvatiri kupira izvi. Muzvipindure zvive mupiro waYesu Kristu akatifira kuti tiponeswe. Uye zviitewo kuti kuzvipira kwatiri kuita pamwe naKristu kutibatsire kutodzana naye muzviito zvedu, iye anogara nemi narini narini wose. Mambo ngave nemi. Ipai moyo yenyu kuna mambo. Ngatitendei Mwari. Zvechokwadi ngatimutendei nokuti ndizvo zvinofanira kuitwa. Ndizvo zvinotisvitsawo kuupenyu. Mwari Baba, imi muna masimba ose nyakugara narini, tinokutendai misi yose. Tichirevererwa naKristu muromo wedu, akatipa muenzaniso wekuzvinyima nekuzvinyima kwaakaita iye pachake kwamazuva 40. Akatipawo muenzaniso wekukunda Satani nazvose zvinotikwevera kuuipi. Anoda kuti mazuva ano tizvinyimewo nokuzvidzora sezvaakaita. Anodazve kuti tigadzirire bira guru rePasika, kuti mumwe musi tizofara naye nekudya pamwe naye Pasika huru yekudenga. Naizvozvo Mwari Baba, tinokuimbirai misi yose pamwe nengirozi navasande vose tichiti musande.
zvechokwadi imi Mwari Baba mune usande hwakakomba, usande hwose hunobva kwamuri. Tumaiwo mweya wenyu azonatsa zvatiri kupira izvi, zvive muviri neropa raYesu Kristu mambo wedu. Musi waakazvipira kurufu akabata chingwa, akakutendai ndokuchimedura, akachipa kuvadzidzi vake achiti, gamuchirai mose mudye, uyu muviri wangu unopirirwemi. Vapedza chirariro akabatawo mukombe, akatendazve ndokuupa kuvadzidzi vake achiti, gamuchirai mose munwe, uyu mukombe weropa rangu, rechitenderano chitsva chisingaperi, rinoteurirwemi navanhu vose kuti matadzo aregererwe. Garai muchiita izvi kuti mundiyeuke nazvo. Ngatipembererei mununuri wedu, tinokurumbidzai mambo. Mwari Baba, tinopira kwamuri mupiro uyu wechingwa cheupenyu nemukombe woruponeso. Tinoupira tichiyeuka kutifira nekumuka kwakaita Kristu. Tinokutendai imi maita kuti tive pano pamuri kuzopira mupiro uyu. Tumaiwo mweya wenyu azoita kuti vose vanogamuchira muviri neropa raKristu vave vamwe chete. Tarira iwo Papa wedu Francis nomubishop wedu Robert, navapristi nesu tose tiri pano, navatenderi vesangano renyu vari pasi pose. Tipeiwo tose rudo runotiumba kuti tive vamwe. Zaruriraiwo denga vatenderi vakafa vachitarisira kuzomutswa nemi, navamwewo vose vakafa vazofara nemi vachikuonai. Tenzwereiwo tsetse yesu tose tiri pano kuti tizogara upenyu husingaperi, pamwe naMaria muvirigwa mai vaYesu Kristu Mwari Mwanakomana, pamwe navapostori venyu nevamwe vose vezvizvarwa nezvizvarwa vakaita kuda kwenyu, kuti tose pamwe chete tizokurumbedzai, tichikupembererai tiri nhengo dzaYesu Kristu Mwanakomana wenyu. Tinokurumbidzai Mwari Baba nemuromo waKristu, tinokurumbidzai Mwari Baba tiri nhengo dzaKristu, tinokurumbidzai Mwari Baba nemweya anogara matiri, tinokurumbidzai Mwari Baba kwemisi isingaperi. Muponesi wedu pachake ndiye akatirayira kuti semhuri imwe chete, sevana vababa vamwe chete, ngatinamatei tose tichiti, Baba vedu muri kudenga. Tenunurei Baba kune zvakaipa zvose, tenzwereiwo tsetse kuti tigarike murupenyu rwedu, mutibatsire nguva dzose kuramba tijenga matadzi nekukunda matambudziko, takatarisira kuye kuponesi wedu Yesu Kristu, nokuti ndimi mambo. Mambo wedu Yesu Kristu makati kune vapostori venyu, ndinokusiyirai rugare, ndinokupai rugare rwangu. Regai kurenga matadzi edu, murenge chete chitendero chesangano renyu. Mupe vana varo vose rugare nekugarisana sehama nehama. Ndimi Mwari munogara muchitonga kwemisi isingaperi. Rugare rwamambo ngaruve nemi narinhu wose. Ngatipananei chiratidzo chorugare, uchingoti rugare kumunhu ari pasaidi pako. Onai hwaina yaMwari, onai Kristu nyakubvisa matadzo apasi, onai Kristu anoti ndakauya kuzoporesa nekusimbisa vari mukusuruvara, vari muusungwa. Zvedu isu takomborerwa, takokwa kumabiko aya ehwayana.
pachiroma pachikatolike tine zvatinotenda mazviri zvinotiita kuti tisvike panguva yatasvika iko zvino pamusana pechitendero chatinacho, kuti zvatinogamuchira izvi nekuda kwekuti zvateketerwa kuna Mwari haisingori waini chete, haisingori chingwa chete, zvashandurwa sezvinodzidziswa mushoko raMwari kuti anodya nyama yangu nekunwa ropa rangu achararama nekusingaperi. Naizvozvo zvava muviri neropa raYesu Kristu. Saka nekuda kwezvatinotenda tine madzidzisiro atinoita kuti munhu azosvika pakuti ava kugamuchira muviri neropa raKristu. Ndosaka muchinzwa kazhinji tichiti kana achita muteuro weMISA tinotaura mashoko andichangodzokorora pano ekuti vanotenderwa kugamuchira muviri waKristu maRoma vagara vachigamuchira nechekare, nemhaka yekuti haisi nyaya yekungogamuchira asi inyaya yerwendo rwaunenge wafamba kuti uzosvika pakuti wakugamuchira muviri neropa raKristu. Saka ndichakumbira maRoma makatolike vagara vachigamuchira nechekare ndivo vachagamuchira. Mazvita yenyu. Tichakumbira kuti pakugamuchira kwedu boys dzangu ndimuchatanga kuya kuzogamuchira avo vagara vachigamuchira nechekare maRoma. Vamwe vese vatauya navo tozotevera mushure. Mazvita. Live from Harare Central Prisons with my co-presenter Oscar Pambuka. I should admit it, chikura ndaifunga kuti munozomukoma Oscar Pambuka. Ndakazoziya later kuti Pambuka kwete Pambuka. Alongside DJ Liquid, anomboona na Chegudo. Pamsorei Parish Priest Babakunaka, pamsorei vatenderi vabaku St. Clement Eastview neku St. Alphonsus Tafara, pamsorei Boys Down, pamsorei vatungamiri vekuno ku Zimbabwe Prisons and Correctional Services ukuona makagarapo, pamsorei vabaku female prisons, not she girls down, those are going to Namoza kuchele kuno. Saka I suspect ugokuno the girls down validi. Good. Ini ndasimka pano ndakamirira St. Alphonsus Tafara Parish inoone masenda maviri anoti St. Clement Eastview ne St. Alphonsus Tafara pachaya. Chakumbira my co-chairman wawe kuno Babanyazema vanoshandira vari ku Eastview indoshandira ndiri kuTafara. Toda kukutendai last week yo paseri musi wa 21 January sekutaura kwandamboita vamwe venyu vakatishanyira kuTafara but munambondudza kuti masiya genga rakawanda kudai. Ndakangofunga kuti bhazi ramamuri bomese. Okay, hazvina hazvo mosva. Saka isitabva kuTafara vamwe venyu vakatishanyira musi wa 21 January 2024 kuTafara. Taive neprogram ikoko yatailonja ye-anti-drug and substance abuse campaign launch. Yatauya saka tatina na DJ Liquid. Ani mazwa mishitara nyaya Liquid. Mukazwa mishitara nyaya ya Chegudo. Mukazwa mishitara nyaya ya Engamen. Koma Oscar Pambuka. Ndo vanga vari news enga ikoko kuTafara. Saka takava nezuva rakanaka zvisingambobviri. Taive nemafemale inmates andikuona rukwayo taive nawo kuTafara. Takava nezuva rakanaka zvisingabviri. Kwayo pano paHarare Central Prisons yakati entertainer. Toda kukutendai. Vatenderi vekuTafara vachikungobvunza kuti ko genga riya rinodzoka riini futi. Saka ndisandaenda mozondipawo adza kuti munodzoka riini handiti? Boss vamoti mati chairman mungozondibvunzira kuti genga riya rinodzoka riini. Handiti ka DJ Liquid naChegudo vari kwenu. Hanzi ndizokubvunzai kuti ko munodzoka riini. Handiti ka no my turn. Sataenderera nepresentation ndichambokumbira ngoma Oscar. Vakomana vambotirovera ka one song kavati vada kutirovera ka.
Right, it's no introducer, one Father Kunaka. Let me start with one of Zimbabwe's finest artists. Akatanga kuimba 2015 tunataka kutaura paya. Chukudo, tobo kupama uwape acapella version. Uchingopedza tupatapa liquid mukana tutsoka kuna co-MC. Murikwere. Ana mama munofara ere? Tinofara. Oyo, makodo muripere. Makodo muripere. Ya. Sakungoro aire acapella pana mariti. Totenda maroma, saka tatopa tapuma. Tinotenda wotenzi, saka mangwana tofamba nebenzi, saka kuna mari kudenga, no saka maona vatouya pano, vauya kuzoona vepano, isuvana vepano tiri pano, che homa. Nice one, Chukudo. Right. Father, the next artist is in the same category, but he's got over 1,000 songs. Anonzi Liquid Yonke, you know him. Liquid Yonke, don't patch taurizo. Murikwere maroma. Makanditi murikwere. Hola saka. Butende kuna fata kunaka. Ndoda butende babu. Ati ndakatambisa fata. Last time vatika vogu. Sika toda kutango teto wakagara niti. Saka tongoroma wako kariti mukachendera tesa nini. Ati. Saka fata kunaka. Wapava shika iwe shinone kunaka nati donationi. Wasimbisa mayuti lenge rokesheni. Uchawona kutiiche na kunge rokesheni. Saka tenda vanati moroke kechechu haliga. Tuchika daira tese. Nokutana mukatira ukama nechu. Nedenga. Naka takuna mukatira ukama nedenga. Takuna mukatira ukama nedenga. Emmanuel wana wako wari kuenda. Takuna mukatira ukama nengirozi. Baba Abrahama. Osisi Yakobe. Baba Shanyanya. Kurwatsa kwacho kwa nyanya. Haiwa kana takatata. Tumekumia mutira kere. Right. Have one more round. Saka chikude wepa tuze. Weya tupadze vamenu. Wepa tuze. Right. Oh. Ready? Ndikati sima piano ya ere. Eriano ya ere. Kusanyara tana. Yakopeano ya ere. Kusanyara tana. Eriano ya ere. Daitaiaria. Kana kutana mkuru mesia. Wari kuchema wana saneria. Iwe adiria, pinda mkararia. Pinda msambaratide shakoreria. Kufamba kwa jovano pia. Wana jovano chkavano kia. Chikudoga ute, wasa mira nikati. Yeah. Mike inaita wani. Yaita wani Mike. Mike inaita wani pano. Yeah. Jehova Jaire. Chanilo kumbira kuti mundikarire mariwe. Jehova Shama. Mina mato yedu ikotoka ine. Minduro. Jehova Jaire. Chanilo kumbira kuti mundikarire mariwa. Jehova Shama. Mina mato yedu ikotoka ine. Minduro. Jehova Jaire. Chanilo kumbira kuti mundikarire mariwe. Jehova Shama. Mina mato yedu ikotoka ine. Minduro. Cha. Vakomana vaviri ava vari kunetsa panze paintaneti vari kupisa.
They are doing very much adverts. You are very true. Talk to the church. Right. Vane mazwi mashomanana avanoda kugotaura. Pamsoro ifanda kunaka. Pamsoro ikereke St. Alphonsus. On behalf of the Zimbabwe Prisons and Correctional Service, and on my behalf, indeed, ndinoda kungokutendai nekuti nekuuya kuno muchizadzisawo kuuya kwatakaita patakanga tichive neawareness yedu yedrug and substance abuse inove yandakaona inini kuti yakabata vazhinji. Ndinoda kungokutendai zvikuru. Ndakamirira nangu nevazukuru vangu ava, ini ndovati boys dzangu, kuti matiitira chinhu chakanaka, mavaitira zvakanaka zvikuru, nokuti dzimwe nguva mweya unoda kusimudzirwa. Despite nekuti vakaita mhosva, dzimwe nguva dzavakapara mhosva mukati mavaigara mukati mesociety. Saka zvinogara zvichingotaurwa naCommissioner General kuti isi tiri tega hatikwanise kurehabilitata ma-inmates tiri toga, asi nerubatsiro rwenyu kunyanya ma-church organizations ndimi munotibatsira, ndimi shamwari dzedu, ndimi hama dzedu, ndimi partner yedu yeZimbabwe Prisons and Correctional Service. Saka toda kungotenda zvikuru nezvamatiitira. Mangozviona zviri pano kuti vana baba, hanzvadzi, vakomana varimo muno mukatarisa mizera, mune mizera yakasiyana siyana. Vana sekuru varimo, dzimwe nguva vane history kana nhoroondo yekuti dzimwe nguva zvinoda kugara pasi. Saka ndinokukurudzirai kuti nhasi sezvo maona makuenda nditi makuno brainstorma, ndinoziva muchadzoka. Munogona kuuya muchingoti nhasi tauya kuzoona maelderly, nhasi tauya kuzoona majuvenile. Muve nenguva yekunyasoindarakta navo, munoziva maproblems avo. Kana maindarakta navo munozoziva maproblems avo. Saka ndichanga chiri chikumbiro kuti hakasike kupedzisira kuya pano, pane ukama kafa, pane partnership handiti. Saka ndinokumbira kuti izvozvo mozozviongorora sekereke. Vana mai woye muriko here? Mweya wekubereka handiti. Tichikurudzirana kuti nango munhu akasungwa asi hanzichi ukama hugezwe sesipo setsvina handiti. Vanoda kutsigirwa vakomana. Dzimwe nguva havana kupara nekuda, vakapara nekusaziva. Isu pamwe dzimwe nguva panze apa tiri kupara nekusaziva, hatisati tabatwa chete asi takawanda maconvicts. Saka ndoda kungotenda Mwari nenguva yamave nesu pano. Ngazvirambe zvakadaro, ushamwari ngaurambe uchienderera mberi, asi kunyanya zvandataura mukazvibatisisa vasadziwa muripo. Zvandanyanya kutaura izvoti magroups akasiyana siyana, maproblems ava akasiyana siyana, asi zvinoda interaction navo kuti tigone kunzwisisa maproblems avo. Dzimwe nguva tikazove nefamily week tichakudanai futi kuti huyai muchisangana navo, asi imimi ingozvipaiwo nguva muchitibatsirawo kuti tida kunosangana nema-inmates eParare Central Prison, magroups akasiyana siyana avainawo, vane zvishuwo zvemwoyo wavo. Uyezve vanhu avafunge ava vakagara apa vane orange apa ndo vanhu vane faith manje, ndo vanhu vakunyasonamata kudarika vanhu vari panze, nokuti kadzimwe nguva kazhinji kacho tinonamata kana tiri panguva yakaoma, asi kana tichifara zvezve dzimwe nguva Mwari tinovakangana. Asi ava ndo vanhu vane faith. Mukaona divine touch ichiimba paya vari kuimba zvekubva pasi pemwoyo. Mwari vatibatsire. Maita henyu Father kunaka nekerekere serese yakupota. Mwari vatipedza. Father, hanzi zvakakosha kuti vefemale muvaone zvakare. Vanyanya kugara kure female zvanzi zvisvika padhuze zvenyu mungoya tipinde pamasaisai vekufemale uye zvenyu. Harare Central wants to meet you. Ava tinofamba navo kuma anti-drug awareness campaigns and vane nyaya dzakasiyana siyana mese vangari through drugs. Saka vachazviintrodusa vachingotaurawo pichana takamirira muguro kwavo kuti my sister ndokupa ichitauriso, zivisai vakoma kuti ndimani ende nyaya yenyu yakamira sei. Makadini zvenyu ndakutendai nokuda kwesex
Ndakukwazisai fanda kunaka nekereke yese. Tinongonzwa kusuwai kubva patakabva makatiratidza rudo chokwadi murambe makadaro musaitire isusu tega. Boys dzangu muri sei? Ini ndinonzi Aivhisi Bengwa, ndiri kuchikurubi female prisons. Ini mhosva yangu yakadai, inini ndaitengesa madrugs, saka ndakatongwawo ndikusefa 1 year 4 months. Right, that's number 1. Listen to the next one. I'm a model by profession. Mosha yangu ndiye madrive. Ndaiita weekend. Saka ndikuseva 10 months. Ndinozwa kufara ndikuona imi yesemuzorana. Saka ndi mfundisi tinofara nekuti yakuzotiona zvekare. Muri sei boys rangu? Zita rangu ndinonzi Tenda Nzeta, ndiri jazzman ndaitengesa madrugs. Pamusoro wefada kunaka nechechi yese, muri sei kuana baba Peter? Ndinonzi Taku Nenzou. Mhosva yangu ndeye theft of a motor vehicle nenhau yekumwa doro. Ndiri kusevha makore iwayo. Pamusoro wefada kunaka, pamusoro yekereke yese, ini ndonzi Melody Shikarambo. Boys rangu boy here boys. Zvikunaka here boys. I was a drug supplier. Tisuma supplier manyama itaurwaya. Ndikuseva 26 months but ndochimhanya anozojerera. Anochimhanya. Thank you so much.